Greetings muri Zimbabwe pachivhitivhiti zimuidya parine nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano tine tsamba iri kubva kuMinistry of Defense iyo zvichireva kuti kana ichibva kuMinistry of Defense zvinana opa kashiri muchinguri vanenge varipo panyaya dzakafanana naidzi. Naizvozvo nyaya panapa iri kunetsa nyaya yekuti pane tsamba yakanyorwa ichikorokotedza birthday raEmmerson Mnangagwa. Naizvozvo kumapeto kwetsamba iyoyo tsamba iyi yakanyorwa kuMinistry of Defense. Naizvozvo tsamba iyi chiri kushamisa ndechekuti tsamba iyi yakazonyorwa kumapeto kwayo kunzi rest hanzi may his soul rest in internal peace. Naizvozvo zviri kunetsa nekuti vakuru vearmy vakupinzwa pakaoma kuti munhu mukorokotedza birthday remukuru tsamba yanyorwa pasi kunzi may his soul rest in internal peace. Zvinhu zvisingaite zvinhu zvisingafungiriki. Asi naizvozvo mistake yakaitika pa regai tikubudisire pachena kuti mistake yakaitika pa yakamira yakaita sei. Munhu akanyora tsamba iyi akatora tsamba yemabrigadier mamwe aya ari kufa aya ndobva aedita ipapo achinyora zvake abva akanganwa kubvisa nekirikini rest in peace iyo ndonyaya yakaitika. So muri Zimbabwe tokutendai nekuona kwamunoita mavhidhios edu zuva nezuva. Thank you for watching.